unotenga matches nechingwa. Wachinzwa? Matches nechingwa. Nechingwa. Matches nechingwa. Utozondunzira zvinhu zvisiri zvo. Oh, matches nechingwa. Matches kunotenga chi? Matches nechingwa. Oh, Maria isa mukati. Matches. Isa mukati. Kuti usazorasa. Mupi? Imomo. Oh. Kudya chingwa dedi. Tudya chingwa. Chingwa ne sugar. Nemazai ndinobika. Matches nechingwa. Todya. Matches. Chinga. Matches. Anya zvauriyo uyo usina ipapa. Matches nei. Mati nechingwa kani. Matches nechingwa. Matches nechingwa. Chimanya kani. Hatina zuva rese. Matches nechingwa. Bona mwana. Shoppingnya karena chingwa chiripo. Chingwa ne mattress. Mambotumwa chiwe. Mattress. Mattress wanike muno. Sanda dzokera? Dzokera. Ko chingwa chacho? Chingwa? Ayo surunzisa tatumwa chi. Mattress kundinyima nanzenda enda patibhoro nopiwa mattress wakundinyima mattress yacho imari yacho endapiwe wakundinyima mattress. Manje munomutengesa mattress. Ndoda mattress anditomboende ndakuvaudza murungu wangu ndoda mattress ndotumwa mattress nadhedhi wangu nditomboenda sina mattress yacho. Saka osifamba chidya chinobvunza kuti wako kuti mattress kutoa kutuma chii. Asinini chero kandipasitapo ndakupapanapo ndoda mattress. Sakuda chimattress manje yawanike muno. Ndedhi wangu nyazondiudza akati ndikati mattress chingwa mattress wakundinyapira kuti hapana mattress ndipe mattress anditombobva panapo nditogara panapa anditombobva ndikuda mattress anditomboenda nanipa mattress andikubaina andikuba ndoda mattress ndatumwa mattress nedhidhi wangu anditombobva panapo anditombobva namukomana ndoda mattress. Ndibeka